Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello Nashi, makadii zvenyu mukoma zvose nevedare. Ininiwo ndauyawo nenyaya yangu. Please post for me kuvateereri venyu. Maybe tinokwanisa kuzowanawo anokwanisa kutibatsira nekuti takatombofamba but hapana kana change yakamboitika. Panewo here akambosangana nedambudziko iri rakatiwira semhuri. Zvimwe kuda naMwari tinokwanisa kubatsirikana. Nyaya yangu yakamira sekudai. Mumusha medu makapinda Rufu. Kana tichitaura zvegore rino chete tatoviga hama dzinokwana idzo kuita 3 apa muna December imomo tainge taviga imwe hanzvadzi. Zvinhu izvi zviri kurwadza zvisingaiti kuti this year only hatisati tatombosvika pahalf pegore but tatoviga hama 3 in a short space of time. Now what happened kune uyo watakabva mukuviga, chakaitika parufu rwake chakatiomesa mate mumukanwa. Sisi vangu ava vakasiya vanhu vose vaine mibvunzo, ende mibvunzo yacho iri kutoda mhinduro, ende mhinduro yacho tiri kutoishaya. Zvakaitika ndeizvi, sisi vedu vakarwara, varwara kudaro but vakangorwara kwekanguva kadiki. Vaichema vachiti ndabayiwa, amai kani udzai uyo munhu uyo asandibaya because ari kuramba achingondibaya. Musi wavazotisiya vakarutsa ropa kakawanda zvisingaiti kwava kufa na 6 p.m. Apa mukoma Nashi tainge tichangobva kubva kuZimbabwe tichidzoka kuno kuSouth Africa patakareceiva shoko rekuti Sisi vainge vashayika. Saka ndufu idzi dziri kuitika mumhuri medu ndava kutotya kuti maybe zvinokwanisa kuzopedzisira zvaafekta marriage yangu, nekuti pahama iyaya yekutanga yakafa muna December, murume wangu zvekare ndiye akatenga kubva kubox kusvika zvose zvainge zvichidiwa panhamo ipapo, and also already hatisati tatombosvika pahalf pegore he has provided for 3 of my relatives who have passed away. Saka ndiri kuona sekunge maybe zvinhu izvi kana zvikasagadziriswa marriage yangu inokwanisa kutosvika pakuparara. Saka sisi ava vakabva mukushaya, hanzi pavakarwara ivo vaiti kana vakarara vaita sekunge vari kukurukura namai vedu vachiti mama uyo munhu uyo wai muri kumusiya achindibaya, ari kundibaya kumusana. Sisi vangu ava hanzi vakasvika mukufa but vaita zvezvya zvekurotomoka. Saka semhuri hatichazivi kuti kwainge kungori kurotomoka kwemunhu ainge anyanya kurwara here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvakavanzika zvainge zvichitoitika zvakakonzeresa rufu rwaSisi, because ivo vainge vachiti vari kuona amai vedu vachiuya vachivaudza kuti mwanangu nhasi mutambo wako uriko na 6 p.m. ende vanhu vanotaura kuti 6 p.m. ichingochaya Sisi ndokubva vatotanga kutandadza vakabva vatofa. After Sisi vafa takabva taita zvose zvaidiwa pakuradzika munhu. But tisati taita programu yekuti tinge tichienda kunoviga Sisi kumusha, madzisekuru ndakambogara navo pasi ndikati vana sekuru, tarirai muone kuti mutoro watakurwa nemurume wangu in a short space of time wakarema sei. It's not easy kuti unge uchiviga vanhu 4. Saka zvinhu izvi kana tikasazvitarisisa mangwana zvinokwanisa kuzoafekta inini mumarriage mangu. Ivo vakabva vati vanokwanisa kutaura naamai tione kuti kwaikwanisa here kuzotumidzirwa motikari yoenda yonokolekta amai tobva tazochengeta Sisi muno muHarare. But amai pavakaudzwa shoko iroro vakabva vati kana kuri kunzi makachekeresa mwana wangu chimuvigai ikoko kuHarare kumbudzi kwenyu, but kana musina kuchekeresa mwana wangu muchauya naye kuno ndomuona tobva tamuvigira kuno. Inini kwandiri nemashoko avo amatondiudza ndava kutozviudza kuti wangu mwana achiri mupenyu. Pandakanzwa amai vachitaura mashoko iwawo ndakabva ndatora foni ndikati amai munorevesa here nemashoko iwawo amuri kutaura. Right now muri kunditi ndiuye nechitunha chaSisi ikoko, pachadiwa fuel, pachadiwa dzimwe mari dzekuti tinge tichitakura dzimwe hama dziri kuno kuHarare. Zvinhu izvozvo zvinoda mari, munoti mari yacho ndinoiwana kupi? Ivo amai vakabva vandipindura mashoko ekuti kana kuri kunzi hamusisina mari pabhizinesi renyu ramunoita, chiudza mukwasha atengese traka rake kuti akwanise kuviga amai guru vake. Mashoko iwawo akandirwadza, but takabva tangoita programu iyoyo yekuti
tinge tichitora chitunha chaSisi tiende nacho kumusha, but takati tisati taenda kunovaviga kumusha takabva tatanga taenda kumba kwavo munovawo muri muno muHarare. Tava kuda kuti tiende kumusha, motikari yechitunha kuti ibude pagedhi yakatadza. Mukomanashi, ini ndiri munhu wekuti I am a prayerful woman, but zvakaitika parufu rwaSisi vangu nanhasi I cannot even understand kuti saka does it mean kuti chivanhu chiriko hachiko here, because painge paine umwe mufundisi watainge tatsvaka kuti ape service before tisati tasimuka kuenda kumusha, but motikari yechitunha yakabva yatadza kubuda pagedhi paSisi, pagedhi pekuti pangori level, but motikari yaiti kana yava kuda kubuda gedhi yaingoramba yakamira kuti tsi. Vakomana vakatombozama kuipusha, but motikari yaitoita sekunge yakaiswa mugiya. Pastor vaya ndokubva vazoya pamotikari ndokubva vanamata, but kunamata kwavakaita zvinhu zvakabva zvatoita wese, because yainge yava kuti kana ikaitwa on yaibva yangodzima, ikaitwa on yobva yangodzimwa. Vanhu vakamboti maybe yapera battery ndokutombobooster battery riya, but hapana kana change yakamboitika. Kunyange kuikweva takambozama kuita zviya zvekuitowa, but tambo yainge ichishandiswa nemurume wangu kukweva motikari iyoyo yakangodambuka nepakati. Vanhu vakabva vangoti izvi zviri pano zvakangooma. Madzisahwira shamwari dzaSisi vakatombozama kunemera vachitukirira Sisi vachiti uri benzi rakaita sei, unoti warwadzisa vana vako nekufa kwawaita, iko zvino zvava kuda kurwadzisa zvekare vana nekusada kuvigwa. Tarirawo nekuti vana vava kuchema sei, but motikari yakangoramba yakati zii. Zvinhu zvakazondipa confusion nanhasi zviri kundinetsa. I still believe kuti zvinhu izvi zvechivanhu there is a demonic element in it, but chinondinetsa ndechekuti kana mufundisi vakatanga vambonamatira motikari iyi ikaramba kufamba, why is it motikari iyi yakazofamba after paitwa zvechivanhu? Because zvakazoitika ndezvekuti pana vamwe bamunini vakazoenda pamotikari ndokubva vaenda kuseri kukofini, ndokubva vabata kofini riya vakati mwanangu, kana iwewe uri ropa rangu chanditose kumusha, nekuti toda kuenda kunokurakidza parere baba vako nevedzinza rako. Ndokubva pazotorwa bute rikabva ramwaiwa muinjini memotikari imomo. Motikari iya ndokubva yatanga kutoita on. Hatina kana kuzombosangana neproblem kusvika tazosvika kumusha, but takangoti tichingonopinda mumusha medu motikari iya ndokubva yatanga zvekare kuramba kuita on, yakazotoita zvekupushwa kusvika tazosvika padhoo rekitchen ramai. Kuti kofini richipinda mukitchen pakaitika basa mukomanashi. I think zvakatora almost 45 minutes kuti kofini riburutswe mumotikari rikwanise kupinzwa mukitchen mamai, because vakomana vainge vakatakura kofini iri vaiti kana vasvika pamukova kuti vachipinza kofini iroro mumba raibva ratanga kuroverera mumakona. Vakatopedzisira vava kutotukana vakomana ava, because umwe wacho akazotoita zvekutswanyirirwa nekofini pavakambozama kuita zvekurimanikidza. Vanhu ndokubva vati chimboriitai upside down, but vanhu vakazoti hazviiti kuti chitunha chimiswe chiri upside down. Madzisahwira vakazotanga zvekare kutukirira kusvika kofini riya razokwana padhoo. Mukoma, zvinhu izvi nanhasi kana ndikazvifunga ndinotomboshaya kuti but Sisi paya chii chavaimbozama kunyatsokutaura. Wava usiku, pane zvimwe zvinhu zvakatanga kuitwa neshamwari dzaSisi zvekuti pekutanga takashaya kuti ko vanhu ava varoda kumboita sei, because vaiti kana vakadana mai vedu mukitchen, amai pavanopinda mukitchen votaura navo nyaya, but dzainge dzingori nyaya. Vobva vati mama chimbobuda henyu panze, vobva vadana zvekare. Vakazodana vana sekuru vedu, but pana sekuru pavakapinda mumba mama vainge vasimo mumba, ndokubva vazevezerana nemadzisekuru aya ndokuzodana amai vedu. Amai vakati vachingopinda mukitchen, munin'ina wangu ainge akagara paside nini akandikwenya achindirakidza kwainge kwakaradzikwa kofini raSisi achiti asi mama ngavasadaro, Sisi honai zviri kuitika uku. Saka zvaiitika ndezvekuti amai pose pavainge vachidanwa vachimboburitswa mukitchen umu nemadzisahwira, pavaipinda mumba mumvuri wechitunha waibva wamira wakati twasa kumadziro apa wainge wakanangana nepainge pakaradzikwa kofini raSisi. Asi vaiti kana vakabuda mumvuri weuya waibva warara, but kurara kwavaiita waita kuti twasa nekofini, so zvinhu zvacho zvaita kurovesa hana. Saka imwe shamwari yaSisi akati maybe masolar lights awa ndo ari kukonzeresa, ndokubva
vakashifta masolar lights aya. Pavakashifta masolar lights, amai vainge vari panze ndokubva vazodana amai vedu zvekare. But uku kwainge kwava necoffin kwaitova nerima zvekuti waingoonawo kuti coffin iri riri mumba mune chiedza, but kwaitova nekarima mbichana. Amai vakangopinda mumba ndokubva tatoona mumvuri uyauya uchimira kumadziro kurakidza kuti munhu ari kuita sekunge ari kusimuka achibva mucoffin. Zvinhu izvozvo zvakatityisa zvisingaiti. Usiku hwose handina kana kukwanisa kurara because ndaiti pose pandaida kubatirwa nehope ndaibva ndatanga kufunga mumvuri wainge wasimuka kucoffin raSisi. And also pakazoitika zvekuti taingonzwa kamwe kamunhuwi, vanhu vakabvunza kuti kamunhuwi aga kari kubva nekupi. Kamunhuwi kaya kaibva kanyarara. Paya pamunenge makanganwa kamunhuwi kaya kaibva kadzoka zvekare. Takazomuka makuseni, vanhu ndokubva vaenda vakanochera guva. Vakati vapedza ndokubva tazoviga munhu. Mushure mekuona body viewing, coffin rakati rapinda kuguva, amai vakabva vatanga kuchema zvekuti munhu wose akasiririswa. Kana inini ndakatombotanga kuyeredza misodzi because ndainge ndava kurwadziwa ndichiona mubereki wangu achizviwisira pasi achichema. Amai pavakatanga kuchema, tainge tava kuda kutanga kufushira guva raSisi, but machemero ainge achiita amai zvakabva zvakonzera kuti timbomira because amai vaiti kana vakachema vobva vazviwisira pasi. Zvinhu izvi zvakabva zvangotora attention yemunhu wose. Tichitarisa amai kudaro, takazongonzwa imwe sound zvakaita sekunge pane chinhu chainge chaputika muguva raSisi. Tichinotarira kudai takabva taona kuti pane umwe murwi wematombo watainge taisa pasaiti. Zvataida kuita ndezvekuti taida kutanga tatora zengi tobva taisa pamusoro pecoffin, tobva tazoisa matombo iwawo pamusoro pebox raSisi, then tozofushira guva ravo. But matombo iwawo ainge akanowira pamusoro pecoffin ndokubva apwanya coffin raSisi zvekuti mutumbi waSisi wainge watosara pachena. Asi chakatinetsa ndechekuti pane vazukuru vainge vakamira vakabata mafoshoro, vakamirira kuti titange kufushira guva raSisi. Saka takavabvunza kuti hapana here ainge aita mistake akawisidzira matombo awa muguva ndokubva atsemura coffin raSisi, but vose vakati hapana kana akambobata matombo iwawo. And also tichitarisa muguva raSisi takabva taona kuti mainge muine nyoka 2, but nyoka idzi dzairakidza kuti dzainge dzaurawa pakawira matombo iwawo muguva iroro. So vanasekuru vakabva vati sezvo it was already half 11 and 12 dzaisafanira kuchaya guva rakashama, nekuti vaitya kuti taikwanisa kuzoripiswa namambo and also nechiitiko icho chainge chaitika. Saka takabva tatanga kufushira guva raSisi. Zvinhu izvi zvakatinetsa zvisingaiti. Saka ini nemurume wangu takazoti tava kutravela tichidzoka kuno kuSouth Africa, takasvika pakuzvibvunza kuti zvinhu izvi zvingava zvichireva kuti amai vane zvinhu zvavakabata here kana kuti Sisi ndivo vainge vane zvinhu zvavainge vakabata. Ko idzo nyoka dzacho dzakangokaruka dzava muguva raSisi dzanga dzakambobva kupi? Zvinhu zvacho mukomanashi hazvitombonzwisisiki. Kana kuinewo vanokwanisa kutibatsirawo, tibatsireiwo vehama, nekuti izvezvi kunyange inini nemafiro anoita vanhu mumhuri medu ndava kutotya kuti maybe ndinokwanisa kuzongoitawo target because handisi kuziva kuti zvinhu izvi zviri kubva kunani and also the next target achanga ava ari ani. So I am feeling kuti dai ndakwanisa kungowanawo protection ndisati ndanangwa nemuroyi uyu arimo mudzinza. Vedare iyo ndo message yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo veduwe. Please let us talk about it in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi mukomanachi, can you please post for me as hidden identity? Herino dambudziko rangu randauyawo naro pano. Inini mukomanachi ndine secret yandiri kuchengetedza zvekuti I try to make sure kuti my wife will never find out. I am someone who is very happily married. Mukadzi wangu munhu wekutoti akatoumbwa zvakanaka. Hapana kana chimwe zvacho chandinoshora paari. Kunyange mabatiro aanondiita munhu ari very humble, but handitombozivi kuti chii chiri kumboitika kwandiri, mweya here kana kuti kusatogutsikana nebonde, because kunyange tikaita bonde usiku hwose inini nemudzimai wangu asi ndinongonzwa kuti handina kugutsikana, ndinongonzwa zvichingonditi chimboita chimhandara maoko. Saka dzimwe nguva ndinozombomuka ndoita sekunge munhu ari kurwara nemudumbu ndobva ndaenda kutoilet ndobva ndanoita chimhandara maoko. And also
to make the matters worse, kubasa kwangu kwandinoshanda office yangu ine toilet yekuti I don't share that bathroom with anyone, saka zvinondipa mukana wekukwanisa kuita chimandara maoko pose pandinodira. Mukoma, I don't know kuti how can I let go of this habit of mine. Dambudziko razondiunza pano nderekuti pose apa pandinoita chimandara maoko ndainge ndichishandisa mavideos evanhurume nevanhukadzi, but chakandinetsa ndechekuti I now have an interest emavideos aya atinoti men to men. Kana ndikangoona video rinenge riine men to men, nhengo yangu inobva yamira kuita simbi singaiti. For many weeks I have been telling myself kuti inini I'm not gay, but pfungwa idzodzo dzekuramba ndichiona mavideos dzainzongokaruka dzandibata, ende kana dzandibata dzinondibata nesimba zvekuti ndinobva ndangotora foni yangu ndotodownloada mavideos iwawo or I just stream online. Saka recently ndakabva ndatadza kukunda muyedzo wacho wekusaona mavideos iwawo because my wife during this Easter she had to fly out of town amboenda kunoona macousins ake. Iye aida kuti tinge tichienda tose, but I just gave her my reasons. Apa ndaingoda kungosara ndiri ndega pamba so as to enjoy mavideos angu awa andinoona. Pandakasara ndakambozama kumeka sure kuti I won't watch those videos because ndainge ndisingade kuti ndirambe ndichingoona zvinhu izvi zvemen to men, but ndakazokurirwa nemuyedzo mukoma because ndainge nditori paNetflix ndichingoripita this other show inonzi 100. Saka this show inenge ine vanhu vakawandisa, especially kana vari vanhu varume vanenge vane masuru, but chakandinetsa ndechekuti pese pavaita zoom in pamasuru dzevanhurume ivavo ndaibva ndatanga kunzwa nhengo yangu ichisimuka. Saka I just said let me watch again ndione kuti chii chinoitika. Ndokubva ndatanga kuona mavideos aya emen to men, ndikashamisika kuti nhengo yangu yaitosimuka more than zvainoita kana ndichiona mavideos ekuti anenge ari murume nemunhukadzi. Ndokubva ndatanga kuzvibata-bata paya ndokutotanga kuita chimandara maoko. Mukoma, zvinhu izvi zvandakaita I deeply regret because I know kuti ndiri munhu wekuti handingati ndiri gay, but ndakapedzera ndaita chimandara maoko ndichiona mavideos iwawo emen to men. Ndokubva ndatoproducer, but kuproducer kwandakaita ndakaridza mhere nekutonakirwa zvinhu zvandisati ndatomboita mulife, kunyange ndichitoita bonde nemukadzi wangu handisati ndambonzwa feeling inonakidza kudaro. Now my question is, am I someone wekuti ndakangozvarwa ndine mafeelings evamwe vanhurume seni, kana kuti ndapindwa nemweya wenzvimbo? Because kunyika kuno kwatiri recently takatoatenda a wedding these two other white guys vakatoroorana. Inini mukoma nashi I don't want to destroy myself because ndini munhu wekutoti ndinototarisirwa nemhuri yose. Saka kana vanhu vakazoziva kuti ndizvo zvandiri, ko vamwe vana ava vari kutevera kumashure vachati kudii? And also I am afraid kuti ko kana mukadzi wangu akazofind out kuti ndizvo zvandiri kuita izvi, hazvisi zvinhu zvinokwanisa kuzondinyatsisa here? Is there any solution to my problem? Because right now I am trying by all means kuti ndinge ndichiavoida any video rekuti rinokwanisa kuzokonzeresa kuti ndiite chimandara maoko, but I know that I'm just lying to myself. Anytime soon ndinokwanisa ngokaruka ndava kuita chimandara maoko. Please help me mukoma. Ndichange ndichitevererawo mucomment section. Vedare iyo ndo message yatakatumirwa namukoma vedu ava. Please let us talk about it in the comment section. Regai vataenda panyedu inotevera. Hanzi makadii mukoma nashi? Inini ndiri mukadzi ane makore 29 ekuberekwa. Recently pane umwe murume wandakasangana naye. Saka murume uyu pandakasangana naye iye akandinyepera kuti ndini ndega ndainge ndiri muupenyu hwake. Ainge akandiudza kuti muno muSouth Africa ainge akambosangana neumwe mukadzi ende vaitoda kutoroorana, but mukadzi uyu akabva amuchita ndokubva varambana. Ndokubva andiudza kuti ever since paakarambana nemunhu uyu haana kuzombopinda zvekare muserious relationship. Inini ndakabva ndangofadzwawo nazvo, ndokubva tatatanga kutoita bonde tisina kana dziviriro because iye ainge andiudza kuti aitoda kundiita mukadzi wake. But paEaster apa mukoma nashi ndakati ndaenda kumba kwake ndakabva ndafind out kuti mufoni make mainge mutori nenhamba dzevanhu vakawandisa. Munhu anochita haana kana basa nazvo kuti ari kuchita nemunhu ari kure sei, whether paFacebook kana kuti paWhatsApp. Ndakaona kuti munhu uyu ane vasikana vakawandisa. Zvinhu izvi zvakandirwadza, but iye handina kana kumbomurakidza kuti ndainge ndazviona because foni yake ndakati ndichicleana mumba iye akabva ambobuda panze, then foni yake yakabva yangu unlocka. Ndokubva ndaenda kuFacebook nekuWhatsApp kwake ndikabva ndaona kuti izvo ndo zvaari kuita. Saka kuti ndingorambana naye nekundirwadzisa kwaakandiita ndiri kunzwa zvichindirwadza. So what I'm planning to do ndezvekuti mwedzi
mwedzi uno uchipera I'm going to tell him kuti I have fallen pregnant for him. Apa ndiye ndichikomunyepera, then ndoda kuzomurwadzisa ndichimuudza kuti nhumbu iyoyo yabva, but ndoda kutanga ndambomudya mukomana achida kumudya mari zvekuti kana iye by the time that I will finish with him, kana akazoziva kuti ndakamunyepera kuti ndainge ndabatira nhumbu, acharwadziwa ende achaziva kuti vana vevanhu havatambiswe zvekudaro. Pandakabata foni yake ndikabva ndaona machats, I made sure kuti pacho patakazoramba tichingoita sex ndaipretenda ndichiti isa mwana. Apa ndaitoziva kuti ndatotanga mission yangu. I am going to try by all means kuti ndimupretendere semunhu ane nhumbu. Ipapapa ndatotanga kumuudza kuti daddy, kana kuri kunzi wakandipa nhumbu, imba yangu yandiri kuvakisa kuZimbabwe handiri kuziva kuti handisati ndatenga mazen'e, saka maybe nhumbu iyi inokwanisa kuzotanga kundirwarisa zvekuti kubasa ndiye ndisingagone kuenda. Iye akabva ati kana ukangoita nhumbu, imba iyoyo mazen'e iwawo ndinokutengera, ende ndobva ndatomaendesa ndiri kuZimbabwe. Mukoma munhu uyu ndiye wandiroda kudya kusvika pekupedzisira. Yo, ndo message yatatumirwa nemwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo vedu we. Life yakaoma. Vedare tichadzoka zvekare with another episode pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions.